Akauraya mukadzi wavo akaripa. Mashure mekuripa tagara tagara akatotera mombe dzavo dzavakaripa idzodzo. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete. Akauraya mukadzi wavo akaripa. Mashure mekuripa tagara tagara akatotera mombe dzavo dzavakaripa idzodzo. Vakateera vakatora ino zvakutonga zvamuke ngozi izvi zvanacho ndisu takufa tichifamba tibata kuti vanoti baba inyara tongo dzaakandizva ndizvei Mambo ari kuti iwo pane nyaya iri kuudzwa nevana kuno kuti baba vakauraya mukadzi akachoripa aripa akatera futi mombe ndozvari kubvunza. Ari kutaurawo zvekuti vana vakawanda kutaura. Ini ndikubvunza ivo kuti ndizvo here zvamakaita kuti mamboripa moto motenda moto nomombe dzacho. Mazwa paari ari kuti iwe ndizvo here kuti makamboripa mukatere mombe dzacho? Ati hazvisi kudaro. Pane zvaanoziva here zvimwe zvaakaita? Nyaya iyi yakanyatsotirwadza vachitezvara kusaziva kuti vakauya kune nyaya iyoyi vachitezvara here izvo vachamazaa yauya kuno nyaya iyi vari kwaziva zvonyanya kwababo Youya kuno havana kuzoona madzibaba vaya kusvika nhasi. Pamusoro mama, ndinofunga nyaya iyi iri kupinde munzee dzenyu. Iri nyaya tinoona kuti ingasara ichitishupa. Nyaya iyi yakaitika. Yaitika nyaya iyoyi yakareketsa yakataudza paine mwana wakabudirwa mwana wauyu akachotaura kuti wakandiuraya kwakuchotaurire maererano nemuripo wacho kwakuchopedza kuripa ko ndakupinde pemwataura manje ari pekudaro ko zvikabva zvapera zvaishupe mwana wauyu takagara gara kunge 10 years here ndopakatanga uchizoti mombe dzangu geruseri tisikazviziba isusu watozota kuti ah, ndode mombe dzangu ndode mombe dzangu zviri kudiniko ndiyo baba ikoko eh, saka ndopakuchizoti zvofamba kuri kudaroko kusvika sabhuku wakazotidaidza isusu kuti munoziva here kuti baba yenyu ari kuende kwarumbidzayo chindode mombe dzangu saka ndopatakazoenda tese semhuri naasikana atakabarwa navo ndakadaidza ini tikaendeyo Tikachitaura nana sekuru ah, ndizvo zviri kuitwa pano ah, baba munodaro ngei ho ho ndazwa ndazwa baba zvapera ndazwa ndazwa nyangwe sandoti ngombe dzangu patabvapo wakuti ndakamutsa ndode ngombe dzangu audzoka futiyo ndopakosoti ii ngombe dzako idzi Ehe. Ndiye madzishe, ndiye madzishe. Madzishe ari muno. Ndizvo here headman Mukwada kuti mambotende mhosva yenyu mukaripa mwakuya zvipikiri zveusemi mwakonye kuti ndipe ng'ombe dzangu mukapuwa imimi hamusi kupuwa here ng'ombe dzenyu? Ari kubvunza. Ari pare vakambi dzacho. Pare vakambi dzacho. Ari kubvunza kuti ndizvo here kuti ng'ombe dzekwana Karumbidza dzakadzoke mumushamo? Eh, dzamanga makaripa dzakadzoka here mumushamo? Hanzi kuti baba iyo vega anababa ndovakati kuti isusu tafa kuti tikati ng'ombe dzidzi kufa kwavo zvokutishupa tikakwidza ezvana zvokuikulisa wakuemadza kuti sikatozivi Ng'ombe dzakauya here? Tinokuudza kuti ng'ombe dzakauya here? Dzakauya here? Kuzodzoka dzidzi manje. Dzakauya here mumusha dzamakambonga maendesa? Hai dzakauya svika here mumusha ng'ombe dzamanga maripa? Dzakasvika nzira zai zai. Ndiye wakauya ari mukuru wedare irori. Aiwa, izvi hazvine ndaa izvi. Tinoziva kuti ng'ombe dzakasvika here kudzoka mumusha inoti hoo dzakasvika. Ndakungati dzakasvika ndizvo. Ari kuti dzakasvika haandonga andotiwo anoti dzakauya dzine akuru acho ndokuti dzakauya. Dzakauya zvimombe. Eya. Ndiko kutonga kwamungaita headman. Chiro charipwa chamaripa muende kuti ng'ombe dzenyu dzacho ngadziuye. Amaripisa amaripira uende kodzosa ng'ombe dziya. Vabvunze vanhu. Imwimwi hazi ndizvo here matongero emunoita dai kuri kutonga ho matonge nyayo mapedza moti munhu wacho wakutara futi ng'ombe dzo munoti kudini? Chikonzero chacho chikonzero chakati chakati todzosa ng'ombe dzako yakauya chipa irusairipo yotopapa akati ichi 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 Makamwaripa sei? Makamwaripa sei munhu muchizi makauraya mukadzi moripa kuripira baba ana baba emukadzi wamakauraya Pedzezvo mwakutoti mwakuti kuti ng'ombe ngerucheti ngadzidzoke. Ndokutonga here ikoko? Ndati ndokutonga here ikoko? Kwai hapana kutonga kwakadaro. Ino makatora sei ng'ombe imi? Makadzigashira ng'ombe sei? Makaripa? Hadzizi kuzorabika pakuti dzakasiwa kushapu. Tinotenderera nyaya yakaonekwa kuti zvakaitika zvodarika mumba yemambo ucho tochizwa kuti zvakamira sei. Eh, munozoti vana wari kuya nenyaya iyi kuti vanaka vana vakawanda vanotoziva nyaya yacho Uchati mutaure kuna mambo kuti dzakandouyawo ah, tisadzoka ba. Kuuya dzizviwa dzinge. Tiri kudzoka kudai. Eh, eh. Ini ndada kuedza kutaura kuna baba. Changamire vati vana. Dzimwe mungamuzoenda muchiti tisu isusu. Vana venyu vakawanda. Vakawanda. Mana munhu wese wamwamukwada nyaya iyi inozikanwa ngevana venyu imimi nevamwe vasiri vana venyu. Saka iwavo manje ndo vakaiunze muno pamungazofungoti ndiEfremu kana naKennedy. Aa hatisisu takauye kunoba. Asi vana venyu makazvara imimi mamukwadani ndo vakaunze nyaya iyoyi ngekushatirwa ndivo. Saka imimi taurai zvinoita kuti changamire anzwisise uye zvenyaya ionekwe gwara yayo. Nokuti mukati akangounza iwo akakuripira mwaripire munhu imwe obva angounza kuti ah, hondo ng'ombe dzako dziya idzi munoti chii imwe makadipa musina kubvunza kuti ng'ombe dzangu dziya kwatouya nadzo kwatouya nadzo musina kubvunza baini taura zvinhu zviri straight zvinori kurongeka nhai mambo haisi kuda kutenderera bai inozikanwa kumusha kwedu. Inozikanwa kumusha kwediyo. Tinoti manje ka kupikidudza kwavo donga kutaura apa kuchazotisiire chinhu chikuru pasi pacho mumasure mwacho. Zvanaka kuti yabuda achipo. Nyaya tinoiziya. Watonga kuti pedze zvatina mutongero wakadaro. Handiti muri kutonga dare imimi. Anhu emunolipisa ndizvo here zvemunoita. Hamufaniri kudaro. Muri kukangaidza ana emunosiya. Anofukirwa ngechiro chinofuka ichi. Chopedza ana musha. Munosirei ng'ombe dzamati makashaisha makauraya munhu. Pedzei moti moti moripa. Pedzei makuenda kotora ng'ombe dzacho dzaka kuti makalipisa so ndipei ng'ombe dzangu. Kana riri gudo rinotaura ndiye ngerenyu ndimuna matauro ndotere ng'ombe dzangu. Mandizwa here zvakanaka? Ino hatidi kudaro ba. Hatidi kudaro ba. Eh bambo. Vachikata. Ngeimwe nzira ndinoti pamusoro idzibaba tinoona sokuti eh, headman nyaya iri kutaurwa nachangamire vari kuti kana dai mukatuma riri futa asi pfuta harizoiti ngozi ba ngozi inondosara iri mumusha ndopavari kuti dai imimi ari munhu wamatonga akaende kotere pfuma yaamboripa imimi semutongi munoti kudini Pamusoro angu ndainobatsira mwana anoona angu avo ndibaba eh, pandadobatsira angu handi kudobatsira kuti nditi baba akashaisha kana kuti akadii isusu takaite zvekuzwa musi wafe munun'una wangu wawo nofunga zvakataurika pamhomho yerufu rwaanhu Wakaitika nofunga Efuremu Nombo. Ezi muno wakasimuka echiti baba akandituma kuti ndiende kwakarumbidza kuende kowitinise nyaya yemukadzi wawo unopfuka yemwana waKennedy waibudirwa. Saka nyaya iyi baba akazoenda kotore ng'ombe Geruseni isikazvizi. Ndinofunga inini kati ndo mazwiro andakaita handizvo here Efuremu? Ndio zvinotaura pano zve ndio itori pachena hapana. Ah, ndati handizve ini zvipindura kumuitimisira mazuva emuri kutaure pana baba mhm. kuti ini ndo mazuva akataurwa pajekerere parufu kuti pedzai nhau iyi ngengozi mhm. ndabatirike chakamire ndo pandatanga kumubatsira Itaurewo. Pamusoro changamire, ini ndiri kuona kuti ngozi kuti isaramba ichizosare mumusha kuti baba ava vanogona kuzotorwa ndimwari mhuri yosara eh, ngozi iya isina kupere kuripwa zvichazosara zvichishupa ndokutaura kuti mombe ngadzidzoke kwapera ini ndo maonero ako ah. Eh, changamire pamashoko ari kutaurwa aya ndofunga nyaya yekuzobuda kweyakaita iyi eh, tanga titori pagwara rekuti tiunganidzana naana sekuru titaure nezvayo nyaya iyi mombe idzodzo dzidzoke Ivo baba avo pachezvavo ndivo akatoti ah no akomana dai zvaita kuti tisangane nana sekuru ndidzore mombe panzvimbo dzayo. Ivo baba pachavo. Mamboti vamochitora ngei? Ivo kwetata ari nawo kwakusichari kukudzoka hako ikoko ba. Tata pakuchichifambe kumberi. Handi kutonga zvakanaka. Ndezvitiyo ngachitara kwendiri mambo ndakachaita babataimatadendenda ati ndakachaisha Mazarero vaibvisai mairi ekuti matatendenda nenhema muripo ndakashaisha zvamamuripo munongotora nanhu pamunotaura. Makuva rufu emunhu aita sei? Tori mudare tibvisai nyaya dzacho dzinozikanwa zvekundo nekuti chitofamba kana kuti dzimwe nguva mune matauriro emunoda kutaura ndo ari kudikana kuzikwa ndimambo kuti taurai pfungwa dzenyu kuti muri kudii asi mambo ndo paari nenyaya yacho Munobvisa chemunobvisa motaura mambo zvechokwadi ndakashaisha. Mambo otaura kuti ah, ino hausi kuona zvakadai. Sekusara kumaita imi kuti haa ndiwo matongereba. Maapa muri kuna mambo kuti handiwo matongere. Muchisvike patsika yekutaura namambo kuti hoo pakashaishika tidarikepo. Ari kuti mune ini ndiri kuti inini pamwe mune mashoko emwe ataurire emudo kupaita ari kutobvunza musununguka kupataura ayabvunza kuti mune yakomana hamuna kamari here kekuti mubvise ipapo ifambe nyaya ipere ifambe kufamba kwenyaya kwechinayo hamuyakehamuyakehamuyakuti kuti mwana veba ano mwana veba ndipo chaipo pambo pavo ndipo asi hazvachi Ah, saka inofamba sei dai manga mabvisa izvi handinaone tisina chiro ba ndiuya dai kuti mamuine chiro mwaichipa mambo yochifamba mwaichibvunza kuti nei vakarumidzana sekuru vacho tochidini ndiwo tinonga tamuna mambo mukati musati mwabvise mari yekuti tive namambo pakati unopinda sei mambo wacho kuti adaidzirei ana sekuru Maendewe nekamari mambo hoti apamwepo mambo tivhurire nzira yekuti batana nasekuru apa vari pari hmm? Ichi yenyu shawa. Shawa ichi yenyu. Haina anakarumbidza baipo pa. Ichi yenyu. Ndiye muri kuda kutaura nachangamire. Imwi muri henyu. Anakarumbidza anozoonekwa imwi mwambogadzirisana pauviri hwenyu. Saka mati amuna here? Right, zvakanaka. Eh, pamusoro mambo, pamusoro. Eh, tingamboite kadumbo tiende kutumbo kuti ana tete aripo. Handizvo. Ibve atofamba tingabve uno tozoya zve pakadai izvi. Hapana nyaya yafamba pa. Pane pane hama dzedu dziripo timboti mununo. Hama dzedu dziripo. Tingambobuda iti tombo. Hamba hamba ichimboswa. Nda ndora penhema. Tichiwa mwana. Inochibvayo mondipa muchasimuka mondipa yandibve kwemuruda yatonaka. Mupurisa. Mashoe ari muno edmini vabvuma kuti ndakashaisha ndaida bvume ndaa yangu dhora matetenda dhora yema muripo Ah, ndiri kuti Izvi hazviiti uri headman paizvi. Uri headman wakagadzwa. Tonge dunhu rese mukwada. Tonge nyaya dzese izvi zvamakama kuita handizvo izvi. Hamutongi nyaya dzakadaro kuti munhu imimi ndimi wauraya. Ndimi munoripa, ndimi munoti mombe dzangu ngadziuraye, ngadziuye. Ah. Hazvisi kunaka ba, zvakashata kushatisisa maningi. Hazvisi kunaka. Dai zvichi zvichiita kuti imimi vanhu imi munotonga ikweyi nekuripisa. Wodzoka kuti ndipei izvozvo ndakaripa ndipei. Imi makatonga mungazwa sei? Hazvisi kunaka. Mukushaishire wana awa amukashaisha awa nekushaishe dunhu. Munoshaishe wana nekushaishe dunhu. Munoita kuti mhuri dzipere kufa. Hazvisi kunaka. Inyaya yakashata maningi iyi. Zvino ndinomuripisa saheadman. Muri headman muti wedunhu kuti munondipe mombe mbiri. Tapedza. Marizwa here? Hanzi panyaya yenyu munoripa mombe mbiri kuna mambo. Ane chekutaura here? Haana chekutaura baba. Yanga yakadaro pasina dai. Kwayakabva pakuziva. Ndizvozvo. Regai ndibvunze imi vakomana. Ava akabvisa mombe akabvisa mombe ndarako dzakaita kwakagumisa. Akabvisa mombe 12 12 nembudzi Nembudzi. Kuperekedza riya. Alright. Eya. Akanga abvisa mombe dzeropa here? Angadi Mombe dzeropa dzakabviswa here? Dzakabviswa dzanga dzakabviswa dzikadzoka dzakandodaro. Izvo zvangadoita zvo. Dzakaendepi mombe dzeropa? Dzeropa. Hapana kubviswa mombe dzeropa. Mombe dzeropa. Zvakangoitika akango akango Oh, zveropa anga asikazobvisa. Ana sekuru akangoti azwi ndabvuma ngemukwasha wavo. Akati chichajai sekuru akati handichaji ba kuti handii ndakaurawa ba zvinotaurwa ngewakaurawa. Iye waibudira wauya mai ndiwo wakabva ataura ndodi mombe 12 asi imwe yacho imwe yacho ini ndi ah dzisi dzeropa ba. Ah, ndikuti ivo zvakataurwa zvatine nazvo. Asi pandike mombe dzeropa nyika. Haina kusvike pakudaro. Ah, manje munhu auraya munhu. Changamire ndopaari kutaura kuti kana pasingazosvikwa asi ropa rakatopinde pavhu saka dzinofanirwa kutobva. Munoona ndozvemwoyo zvimwe zvinomubata izvo madzishe. Mukamacha tsika yenyu ino yakumubhekifaya manje. Yakumubudisire chokwadi kani ropa munobvisa. Ropa rinotongwa ndimwi munotongwa ndimambo hamunobvisa. Ah, ah. Chionai manje dzakuite shanu. Nhatu nembiri shanu. Vharai pageti apo. Saka pane mombe mbiri dzemuripo koite mombe nhatu dzeropa kuite shanu. Saka mbiri idzi ngedzekuti wakazviita uri headman. Kushaishe kutonga kwakaita headman. Kumbotora Pfuma yaripa. Iyo waripa kwakuti zvaaripa izvo. Hamusi kuona here? Ndiwo zvakonzeresa kuti ndio chaide chinoita madzangi. Machiona here? Ari kuti mombe shanu, mombe mbiri ngedzekuripa pakuti mimi muri muridzi wedunhu. Ngedzekuripa mbiridzo. Dzeropa nhatu. Ndokuti shanu dzinode kuye kuna mambo mombe shanu. Eh. Mapazwisisa here? Oh. Pamusoro. Eh, ari kuti ho ndazwa ndinotogadzirisa ndoda ngechekuti ichi toite straight nyaya yacho isasadaiba. Ndaichirarama hatishaishi munoziva hazvikushaishe kutaura muna vanhu munomu Tataure pachezvedu edu kurerusirana mazwi edu. Mutongi adaro haauraye munhu kupedza kuti auraye munhu kuti ndikwakutere ng'ombe dzawakaure munhu wakauraya ah, kwete ino tazatsamwa indaigadzirisai Topinda mugwara riri ng'ombe dzidzoke munzira yadzo. Anhu arege kufa, anhu arege kurwara, nyika iterame. Pamusoro ndichipo mama. Eh, chigwere chasare kuna sekuru Karumbidza. Zvekuti tinosvika here tochidii masvikire kuti titaure nawo kwacho. Dai mabata zvakanaka zviri kubve kutaurwa neshangamiri. Vari kuti chitotangai kogadzira mupedze ichi chiro chatataura ngezvacho. Tichione kutaura ngenyaya yakarumbidza. Tinodaidza munhu. Tinokarumbidza uyai. Hanzi pedzai nyaya iyi nekufamba kwayo mukapedza muripo wacho tozodaidzai wakarumbidza tochizotaura nawo. Eho. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.